Skribos vachatsa kumechesa staera skiribosi ndobva ndangopindira mukoma simplex ngoma ndinoimba handitarise avo vanondinyomba vamwe vari kuda kuzvimbira ma2k vamwe vari kuda kubhabhaukira ma2k asi harimbogumirwa 2k rinoramba richisunda 2k auya mafana saka kwaziwai ma2k aiwa vanoshanda ma2k ava vachangosvika ma2k tambirai ma2k mawanayo atanga vamwe vachiti masanga ndikati ngoma itso oi ende ndedzechiboi handina kuboronga ende handina zvandakaronga handina mota vachibvayo avasikundiketa ndakangobatirira pazimbabwe nyika yakavakwa nemabwe ende ndinararanguzano ende handisi kurisiya ende ndinavo angu mangoma ende handisi kumamira zvanda ma2k aiwa vanoshanda ma2k ava vachangosvika ma2k tambirai ma2k ini vaitoita kundishaisa hope kutadza kuroteswa naMwari vamwe vaitoti handione ndini ndakamecheswa mata ondauya ndanga ndisipo ndasvika manje dairai kribos mangoma atange mambo munenge munegodo mambo makuda kutipisira 2k usatipe takaenda pakuda kutipisira 2k tiri maita rekufenza matadza kupedza ne2k kabebika mufastako anzika 2k